Musi wa 7 April takaona Zimbabwe Human Rights Commission amai Jesse Magome vachiita press conference vachitaura zvinhu zvaiitika munzvimbo dzaiitirwa public hearing yeamendment bill number 3. Takaona amai Jesse Magome vachitaura kuti timu redu reZimbabwe Human Rights Commission ratakange takadeploya munzvimbo dzaiitirwa public hearing yeamendment bill number 3 rakadzoka nefeedback yairatidza kuti vanhu vaitsigira bill number 3 vaizvambaradza kana kuti vaishungurudza vanhu vakange vasingatsigire amendment bill number 3 and vakataura zvinhu zvakawanda kuti nzvimbo dzaitirwa zvinhu izvozvo dzakange dzisina kusununguka sezvo vanhu vaipikisa bill number 3 vangange vasingapiwe mukana wekutaura. Vaipiwa mukana wacho wekutaura vaivharidzirwa, vamwe vacho ndo vaishungurudzwa munzvimbo idzodzo. Takaona nezuro musi wa 10 April vaimasondambudzo Mnangagwa vakangonyora zitsamba riya rinenge rakanzi with immediate effect rakananga zvaro kuna amai Jesse Magome, kureva kuti amai Jesse Magome vakadzingirwa basa mashoko avakataura iyayo, nekuti ukangoona pakungoya zitsamba rakanzi with immediate effect zvinenge zvichitoreva kuti une zvinhu zveunenge waita zvisiri kudiwa nemukuru wenyika. But tikada kutarisa tinoona kuti muZimbabwe kana uchinyepera vanhu unokwanisa kugara pabasa, kana uchitaura zvinhu zviri kudiwa nevanhu, kana kuti uchitaura uchimirira vanhu utoziva kuti basa rako harina kuchengetedzeka, hausi safe, nekuti ivo vakuru vehurumende vacho vagara vanoda vanhu vanonyepa, kana kuti vagara vanoda vanhu vanosimbisa ivo